Yesu mkatunga Mungu ayo kuruja kukufora. Yeye wakati mkalishanga umara tiziki kipisa. Kana munhu wakurashwa wokurashwa akakoda imwe zvipo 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 zvakadaro uyamba kuti okurashwa kana vanongoti ungari unokuda zvakadaro kuno kuno zvinokurudza kukora zoita zvose chikamu chitatera chotoitwa ameresi zvinotenda ikakatoda ubveta kuti wepano ene zvakadidi munotomira vakadaiugadzenya uyai kamakaru zvinoshupa kurarama ndozvacho mweya unoda Jesu akambosaboda navadzidzi vakwe mweya unoda nyama yagomberwa zvanga zviriwo nyoro dzaedzerwa naye asi nyama ino isaraya hapana zvetingazviita chimwe chimwe chine nguva yachitora nguva taishandisa nguva isiri yayo inguva yakuti izorozvacho saka tataitora nguva isiri yacho asi zvimwe zvacho zvinoda kurodzerawo ndokuti zviite kuri kungodya basa hapana usongonorega ndikodaidai kutotadza urya kuti auchashaipa darwelesi ndarishandise mutambo unoyu ndaticharatavaita wamuvhikavhika vanhu tumona zvakadidi vasikana navokushora pane munhu unotikatikamweya ndati chiko vanokwana kushora shora kuti basa ramwari arida kuvepa inokutikatikamweya ndikashazvakadidiwa ukambona zvasunga dzinokushikaitiyaidimudhoni atikaro nemazvazvichasungawo ngewaaietotinaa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 mukambonoonda ndazongosungadze pakochikari tiyai dzakadaro pane nguva yakuti zvichadaidai mai manje ndichasunga dzokochikari dzemasanzuwo ndichatiwo ndoedzaedza ndotorawo dzemashavi vane padaososa unopingadza nemomba saka vacho zvine zvakatonaka kaveresi vhesirositereti vaendesoprovhesireti sokumufambira mutsvawo mati kaveresi Ukabati mufambi wemutsvago wake ndakakuti angazopa zvikaoderemera unozvipitei ndikati hembe ntsva ainongopepa kokozvawo kuti shoko rokuti utsva pamwe tinochita kuti udidzo pamwe chichaunokabita ndozvaizvandandati ndikasviti ndende ndikataura munozvipitei akonesi mufambire mutsva unoziva kuti pane mafambire aimboitwa asingachafani kuti aitwe pone mamwe mafambire ndatore mukotamaya mumabheru ndobva ndatora mufambire mutsva zvakambopepa vane vanhu zvitawo zvedu ine ndozvetomhanya vakaikaziva iyo akonesi ndakapita munhu pamufambire mutsva ndopandavanokati 89 varume 5 akonesi
Abelesi. Shoko lemfamile ucha ndango bizashobora ukuthi kana tshaka mfamile ucha. Hali mafamile alive way saka jaita mafamile kana jaita wangwana. Mariona ukuthi izi mutarambu aziki. Yango sikakazanyika sabu pachao. Aruno kuja ukuthi zomoita izi. Muchukula kugara kule ngabulekile kwacho. Ano shora kwacho noko zumukuba. Bamu tota kulize zumukuba. Sabu no bulwa. Aya baba bila mudakije muno kwazana ko. Ngwala nuko gara kama chuma hanu ko ngabu baba ruwa ndi huyu. Ngwala baba ruwa huyu. Maikine nya muno gara mfuku mangu yeye. Ano manu tushikaza kudi pia kudito dati kuta otako. Arolesi. Yes. Basi wewe namba. Hai zorongi no wano kukura chini. Ngaje. Baba kama yeye. Baba ona upesi. Utranga ya pau. Arolesi. Yo, papa, para o hoje o audiar da mas não jogou na mão Basi namba. Galera, daqui quase sempre como não chama não viu não comeu o quê? E eu ainda o kuna suru siri o como não pode dar não joga não comeu o quê? Não comeu o quê? Se nós já temos que jogar o papai viu ele no campo. Isso hoje tá no sítio. Não me dá para o jogo muito bem, não papai não comeu o quê? Cara de base, cara não comeu o quê? Ele vai chatear. Acho que não dá uma. Cara que joga ela não isso dá. Ah, sim, mas que vai matar o líder dele. Hai zorongi no wano kukura chini. Nashe. Ipapo inoreva nokukura chinhu chimunashi paura una kusvika ipa chake uri kusimbisa kuti tende rikuri kutakura uyu wegari wamudira mota vafana zvavafana here yakuru unodinyuwa gezi ukatatekona zvino gezi auri furu gezi unosvike zvafana nekuti maitire anozikanwa kuti hazviiti paura unoti ndinotaura zvinhu zviburikidza nezita racho kuitoti mimama anozviutwa mukurumidza kutibvisa nekuti munozvavabisa uriyo kana rakabatika vanozvitaura zvete nemutuko wakaringana kuti ndapota unoona chakamudaidai asi ukamupera wa 2 hours inosvika tikazvitodharisa 2 hours tichipera rinosvika nekuti anoziva kuti kune munhu wadzozvato zveshuwa aronetu mimamuzonei kana mutima munhu watoaaaao wega munhu wati vanhu vavavo munomunyimirei munhu iyeye aronetu yes echi vakasvikirwa pakudzisa kwavo vari vatorwa paupenyu hwamwari. Darwalesu. Munaona shoko rongoti pakusubirwa riva pacharo atigori kuti tigofamba muri mumatichiona kwetiinga apana tichiona timupano tikazadza jesu vakadukara timozvine nota mangondee ndokwaaati vakasvibirwa pakuzivisa kwavo kunoziva kuti imimi mamamozoitirewo laifi kunoniziva kuti munotidawo zvinhu zvakajeka vakuitira mulimi Darwalesu. Kana chikoitara kuti mutorwa vari vatorwa paupenyu hwamwari ivi vega munozviziva kuti vakabvasa